Muri yeZimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika, tadzoka nawo ma-secrets nema-confessions. Regai tibva tapinda muma-messages edu, ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukomanashi hide me, zita rangu ndinonzi Spatisiwe. Mukomanashi ndainge ndichizvidaidza nezita rekuti Sasha panguva iyo yandainge ndichirarama upenyu as a slay queen. Ndiri musikana akaberekerwa muHarare. Baba vangu vainge vari muShona wekwamurehwa, amai vangu vainge vari muNdebele wekuPlum Tree. Saka mukomanashi musanganiswa uyu weropa wakandipa runako rwakanyanyisa. Ndainge ndiine chimiro chechindebele uye zvekare ndainge ndiine skin color yandakatora kubva kuna baba vangu, zvekuti I'm light skinned, ndinoita kunge mukarad, not that much. Saka ndakakurira kuBulawayo, but ndokubva ndachizotanga kugara muHarare. I was always changing houses between my mom and my dad. Saka they got separated. Mama vangu vainge vakanaka, saka runako rwavo vaisakwanisa kuti vange vachigara pamurume umwe chete kwenguva yakareba. Upenyu hwakatomboita right apo patakambogara neumwe murungu vainge vari stepdad vangu, but mama vangu vakazotanga kurara nemastep brothers angu. Handizivi kuti sei vakasarudza kuita zvinhu zvakadaro. As for my dad, pavakarambana naamai zvakavanetsa kuti vange vachitsvaka umwe mukadzi ainge aine runako serwaamai vangu. He became a drunkard. Vaigara vaine depression, and kugara nemunhu anenge aine depression newe unozogumisidzirawo wava nedepression. Saka kana ndiri seni, I was challenged mentally nekuda kwema-situation andainge ndichisangana nawo. Saka mamwe ma-decisions andakaita mukukura kwangu, it was because of that rough period of my life. Izvi ndiri kuzvitaurira kuti kana muri vabereki musati maenda paseparation, tangai mambogara pasi moona kuti hazviitiri kuti munge muchizvigadzirisa, nekuti kana mukaenda paseparation zvinozonoaffecta vana mukukura kwavo. My parents, they were there, but they were never there. Vainge vachingoraramira kurwadzisana. My mom would say, inini ndakanyanyisa kunaka, I can still get married again. Baba vangu vaizviudzawo kuti ivo he was wealthy enough kudanana nevakadzi vakawanda trying to replace my mom, but he never found someone that was as beautiful as my mom. Saka mukomanashi ndakazoti apo pandainge ndiine 22 years ndipo pandakabva ndachizowana nzvimbo paUniversity of Zimbabwe. Saka ndainge ndichigara naMudhara. Mudhara vaigara vasipo nguva dzose. Ndipo pandakabva ndachizotanga kudanana nevakomana vaibva kumhuri dzine mari. Ndainge ndava kupinda muma-situationship, not ma-relationship. Ndakapinda mune imwe situationship noumwe mukomana uyo ainge achinzi Tonderai. Tonderai ainge ari a money changer, but munhu ainge ari pakuedza upenyu. Rimwe zuva inini naTonderai takabva tachizoenda kune imwe club. Ndainge ndisingatodi because ndainge ndiine zvainge zvichitondinetsa mupfungwa dzangu. I was undecided. Ndainge ndava kuenda kuZayoja makore acho iwawo. Saka ndainge ndichirongerwa mwana wevamwe elder who was about to leave Zimbabwe ange achizoenda kuAustralia. Saka ndainge ndichifunga manje kuti ndoita sei, ndodanana here nemwana waelder ndongoroorwa, because aida kundiroora ondisiya ndakagara pamba pemaparents ake, zvichinzi kana akanogara kuAustralia for about 2 years ndaikwanisa kuzogadzirirwawo mapepa ndobva ndatevera. Saka because of my beauty amai vake vaindida, and ndiri munhu aigona kuacta to pretend as if I was someone that was very good, kuita sekunge munhu anonzwisisa, but deep down mukoma ndaitova neimwe character yekuti dai ndakazochata naye ndaikwanisa kuzomushungurudza big time mwana wevanhu. So I was not yet decided. Ndipo pandakabva ndachizouya kumba ndikatorwa naTonderai. It was on a Saturday. Tonderai akanditora zvine chisimba, akanditi ainge aine mari ainge achida kundipa. Pandakangopinda mumotikari akabva avhara madhoo kwava kubva achizoloka, ndobva atotanga kutodriva motikari yake.
apa tainge tarambana, but tainge tarambana zvekungotiwo ndainge ndisingachadi munhu. Akanditorera chisimba akaramba achidriver, ndichimuudza kuti I wanted to return back home, ndobva tachizoenda kune imwe club. Taenda kuclub uko mukomanashi mainge muine vanhu vainge vakawanda, and this club, it was still being marketed. It was a fairly new thing in town. Patakati tichinopinda muclub ndakaona kuti pane imwe table painge paine umwe murume wandainge ndichiziva pasocial media, zita rake ndichangomuti Boss G. Boss G yaiva mbinga chaiyo, munhu watainge tichiziva. Patable paainge ari nevasikana vakanaka kwazvo nemafesi ake painge paine mabhodhoro eMoët neHennessy asingaverengeki. Ndakatarisa mukomanashi ndikaona kuti kune vanhu vane mari. Tonderai akazivana noumwe bodyguard waBoss G, ndipo patakabva tachizokokwa kuti tinge tichinwa zvedu navo patable ipapo. Boss G haana kutaura zvakawanda, akangonditarisa. Handizivi kuti ndingati nemaziso ainge akazara neruchiva here or what, but akanditarisa from waist down patainge tisati tagara pasi, ndikanzwa ndichinyara. He was dancing, he was enjoying his money. Mukoma ndakadirirwa glass reHennessy noumwe musikana ainge aripo, ainge ari mutsvuku. Nekuda zvinhu mukomanashi ndakanwa glass iroro rose kamwe chete, vose vakatanga kuseka. As for Tonderai, ainge ari munhu ainge achidhila achiita zveuchange money, but aibata mari dzemapolitician. Vamwe vaiburitsa mari nebackdoor, then vobva vachizopa vanhu vaita zvemachange money, vachizodzosera mari after vaita profit. Patable patainge tiri kana ari saBoss G ainge akapfeka trouser rake rewhite nejacket, I think rainge riri reGucci. I don't remember that much, but I still remember kuti ainge akapfeka boots dzewhite netrouser rewhite. Ngomanashi takanwa. Handina kunge ndakaziva kuti Tonderai iye ainge atori pakati pekutoda kutojoina cult yekuti ange achizovawo munhu ane mari, but aigara achingondiudza dzimwe nyaya dzainge dzisinganzwisisike. Aifarira kuona like mashows, magod channels ekuNigeria, achiti vanhu vakaita sana TB Joshua ainge aine shungu dzekuti ange achienda kunovaona. He wanted to be rich like him, he wanted to see Pastor Chris, achiti ndikuda kuenda ndinge ndichinopiwa masimba. Saka aiti kana akatanga kutaura nyaya idzodzo ndaiti Tonderai, nyaya dzauri kutaura handidzifarire. Chimwe zvekare chaindibhowa paari ndechekuti taiti kana tichiona a Nigerian movie, zvinenge zvichiitika mumovie, aitanga kungokubvunza kuti do you think it is real kuti unokwanisa kusacrifice kana mukadzi wako wotoita mari. There was one scene patakamboti tichiona inonzi Billionaires Club. Akataura mashoko akandivhundutsa. We were watching that movie, tainge tiine macousin brothers nemacousin sisters ake. Guess what he said? Akati ini kana ndikanzi ndazoita mwana, then it happens kuti ndinenge ndiri murombo ndisingachabati mari semabatiro andiri kuita mari awa, kana ndikanzi ndinge ndichiisa mwana wangu muduri, ini mukadzi ndinomubira mwana, ndikamuisa mwana muduri ndikamusunga face nepaper bag kuti asazoita noise, anongosuffocata pandinenge ndamusunga nepaper bag, musoro wake uri muplastic bag. Paakataura zvinhu izvozvo mukoma ndakavhunduka ndikamutarisa, akatanga kuseka akati chii, akangoita sekunge it was just a joke, but mukomana achikutaura kwaakaita kwakandivhundutsa. Saka ipapo kuzivikanwa kwose kwaainge ava kuitwa yainge iri nhau yekuti ainge atova munhu uyo ainge ava kutoda kutopinda mazviri. Akazotoenda kuNigeria Tonderai uyu. Tonderai akati aenda kuNigeria achidzoka mukomanashi, zvose zviya zvaaigara achitaura zvekuti ainge achida kuti ndinge ndichizova mukadzi wake ainge ava kusazvitaura. Ndakapedza hangu degree rangu, but mukomanashi ndainge ndatova munhu ainge ava kurarama life yakanaka. I moved from Harare ndikatanga kugara muBulawayo. I was staying in a very nice place. Ndakamova from Harare to Bulawayo because Tonderai ainge ava kuwanza zvechihure, saka ndainge ndisingadi kumuona achihura. Ndairaramira kupiwa mari mukomanashi every month, ndaipiwa mari yakawanda yekuti ndaitadza kuziva kuti ndoita sei nayo
mari iyoyo. Ndakapedza makore akati wandei ndichirarama upenyu as a slay queen. Taitorera zvekutodaro, just that tainge tisati tanyanya kuiziva social media. Ndakazodanana nevarume 5 vainge vaine mari yakawanda, asi chinondityisa ndechekuti varume vose ava ndaiti kana ndikatanga kudanana nemurume aifa within 6 months after tabva mukutanga kurara tose. Kana tikangorara tose pasina kushandisirana dziviriro, munhu iyeye aitobva afa. Umwe wacho akandirwadza ainge ari gold buyer wekugweru, akaita tsaona yemotikari yakatyisa vanhu vose. Umwe wacho akawanikwa akafa, akafira pamubhedha pake nekuda kweblood pressure. Mumwe zvakangonzi akangodonhera mumugodhi, aita zvekufamba achichera migodhi ndokubva adonhera mumugodhi. Saka zvose izvi zvichiitika, ndaiva ndiine hope dzandairota. Ndairota ndiri kuma all white party. Dzimwe nguva ndakaradzikwa patable, vanhu vakaita sana boss team vanenge varipo, but Tonderai ndiye anenge ari pasaidi neni, obva agadzika tumaglass tunenge tuine ropa remunhu, then obva atanga kunwa. Apa ndinenge ndakashama ndakaradzikwa pamusoro pealtar kana kuti table. Ndakazombofamba nefriend yangu uyo ainge abva mukuroorwa, but ainge achitadza kubatira pamuviri. Aiti akabatira pamuviri, nhumbu yacho yaibva yachizobva. Takaenda kune imwe n'anga kuPlum Tree mumusha kwaamai vangu. Ndiriko ndakanzi, iwe Sipatesiwe wakadyiswa ropa remunhu akafa, uye zvekare une mbinga iyo yawakadya mari yayo. Mbinga iyoyo itori nebhuku revanhu vose vakaromba through mamarine spirit. Hausi kuzozvara, uye zvekare unofanira kuti unge uchizobhadhara neropa rako. Unofanira kuti unge uchizofa kana kuchata nemukomana wako. Apa painge pachibvirwa Tonderai. Zvino Tonderai wacho ainge asingadi kundiroora mukoma. Zvinhu zvainge zvichitonditambudza kuti sei ainge asingadi kundiroora. Ndaiti kana tikatanga kutaura nyaya dzemwana aitsamwa. Later on I realized kuti Tonderai uyu aiva nemhiko dzake dzekuti he was never supposed to get married. Mukomanashi ndakabva ndachizovhurirwa flea market. Ndakavhurirwa flea market muBulawayo ndikaita mari yakawanda. After ndavhurirwa flea market, ndakatanga kusangana nemamwe machallenges ekuti chibereko changu chaidonha pandinenge ndiri kumaperiod kutodongorera panze. Ndakabva ndachizokwanisa kubuda munyika ndokubva ndachizouya kunoko kwandiri kumhiri kwemakungwa. Iye zvino ndiri muno muToronto kuCanada. Ndinoita sekunge munhu ari kurarama life yakanaka. Mukomanashi vazhinji venyu hamusati makambosvika level randakasvika rekunakirwa neupenyu, but ndinoti kana ndakarara ndinotoona murume anenge akapfeka zvinhu zvewhite anouya kwandiri. Ndinowanzokuona munhu uyu paanouya kwandiri anenge achida kurara neni. Ndine dzimwe nguva dzekuti ndinorota ndinenge ndiri muziglass. Pandinenge ndiri muglazi rakaita bhodhoro, ndinoona vamwe vasikana vanenge vachibva munzvimbo dzakasiyana vachiuya vachipindawo muglazi imomo. Then tinozoti tirimo tinotanga kuona varume avo vatakambodanana navo, ava vaiita zvema all white parties, vanotanga kuuya kwatiri vachitiita harvest, kuita sekunge vari kukohwa ropa redu one by one. Ndainge ndimbori nebhodhi yakanaka, but iko zvinozvi zvandava nezvandainge ndimbori, even though zvikanzi kukura, but zvatosiyana mukomanashi. Ndaiva nemahips nemacalves in the right places, but iko zvinozvi kana mukandiona I'm not like what I used to be. Ndauya pano kuti ndige ndichingoreurura zvose izvo zvakaitika kwandiri. Chipoko chandinogara ndichiona anenge ari murume uyo anenge akapfeka zvinhu zvewhite, anenge achiuya kwandiri anoita sekunge ndine chikwereti naye mari yake yandakadya. Ndakamboedza kuti ndige ndichimbodzifambira nyaya idzi, but ndakanzi zvinotopedzwa nekutoenda kuNigeria. I once tried to speak with another Nigerian. Mari dzaakati ainge achida kuti ange achienda neni kuvillage kwavo, uyo anoita zvemaherbals kunoko kwandiri kuToronto. Ndakaona kuti imari yakawandisa, plus vanhu vekuNigeria havanzwisisiki. Anokwanisa kunge atori munhu wefake achizviita sekunge iye anoita zvemaherbals. Ainge akati ndikaenda newe kuvillage kwedu
unoenda unoitwa inonzi spiritual cleansing, womb cleansing, unokwanisa kutobata mwana within 1 year. But ndakangonzwa ndichingotya. I need advice. I still have his contacts. Anogarawo kuno kuToronto. Should I give him the money yaakati anoda? Akati iye anoda at least a minimum of $20,000. Imari yakawanda mukoma. Mari iyoyo ndinokwanisa kuitora nechikwereti kubva kubank, and then I can risk it, and then I can go naye kuNigeria, just that I am scared. Mukaposta muzondisevisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vari kuToronto. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndinoona chipoko chemunhu anenge akapfeka hembe dzewhite anenge achiti wakadya mari yangu, kokuzozviona vari mubhodhoro. Hanzi pane murume anouya achizokohwa ropa rangu. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi zita rangu ndinonzi Chiedza, mukomana mwoyo wangu wakaremerwa, ndizere nekuzvidemba uye ndiri kuzvidya moyo zuva roga roga rakasikwa naMwari. Ndinoda kureurura pamusoro pezvitadzo zvandakaitira ex wangu uyo wandichati Tawanda. Tawanda ainge ari munhu ainge ari bomb, aishanda, ainge achiita zvekuforoma zvitina. Taigara muEpworth, asi mari yainge iri shomanana ende tainge tichirarama upenyu hwekutamburira. Pataigara tose, mukomana takagara tose kwe6 years, ndakange ndiri mukadzi ainge aine musikanzwa uye ndainge ndiine pamuromo zvekuti ndaigara ndakanetsana naye. Nekuda kwekuti iye ainge ari murombo, ndaimuzvidza uye ndaimutarisira pasi because I was a teacher. Ndainge ndisingateereri, I was not submissive, ndichimutuka pamberi peshamwari dzake, uye zvekare ndairamba kana kurara naye, ndairamba kana kumupakurira, ndairamba kana kumubikira kana akasauya nemari. Ndaimuudza kuti iye ainge ari rombe, hakuna kwaainge achazosvika neupenyu. Chinhu chakaipisisa chandakaita chandisina kumbomuudza kudzamara mukomana achiti chizonorambana ndechekudai, ndainge ndisingadi kubereka mwana nemurombo. Aigara achichema mazuva ose because ainge asina kumbogara akaitawo mwana. Aida mwana achiti kwandiri, Chiedza, dai taita mwana, Mwari vanokwanisa kutivhurira kana tikaita mwana. Maybe maropafadzo angu akavharwa nekuda kwekuti handina mwana. Inini ndainyepedzera kunamata naye, asi muchivande ndaienda kuclinic mwedzi wega wega. After 3 months ndichinobayiwa jekiseni rekudzivirira kubatira pamuviri, reDepo-Provera injection. Ndakaita izvi kwemakore ose awo atainge tiri tose. Ndaimuona achienda kun'anga, achienda kumafundisi, kumaprofita achichema kuti dai akwanisa kuitawo mwana. Iniwo ndaita sekunge hama dzake ndo dzakandivhara kuti ndisakwanisa kumuzvarira mwana. Inini ndichiziva hangu kuti ndini ndakange ndakasunga upenyu hwake. Ndainge ndisingadi kusungwa nemwana wemunhu wandaiona kuti ainge ari murombo. Pakupedzisira ndakamuramba ndokubva ndachizotanga kugara neumwe murume uyo ainge aine mari, aitawo zvekungongwavha-ngwavha zvebuying and selling. Saka ndakamusiya mukomanachi, ndakangosiya zvose ndikati unozofamba uchiudza vanhu kuti ndakakutorera kaproperty kako, because mumba macho taingova nekamubhedha, kapushing tray nekaTV. Ndikati sarai zvenyu baba vamwana nezvinhu zvenyu, inini ndaenda. Shuwa zvinonzi Mwari haasi wemunhu mumwe chete. Ndakamusiya achichema achiti ainge achida kunwa mushonga wemakonzo. Ndikati inwa, kunoshota kumba kwenyu. Mwari akazomurangarira. Mushure memakore mashomanana ndamuramba. Ndakabva ndachizobuda munyika zvinhu zvaoma, ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. I regret because mamwe mafriends angu vava kutodzidzisa mumaprivate schools. Ndakauya kuSouth Africa ndikatanga kushanda as a maid. Ndakazotanga kunzwa kuti ex iye ainge akapinda mubusiness remabhazi.
nhasi uno ndinongonzwa zvichinzi ava mbinga inozivikanwa maMutare. Ane bhazi rake rine mukurumbira randisingadi kutaura nezita. Bhazi iri rinobva muHarare richienda kuChipinge. Anofamba nemotikari, hanzi motikari dzakanaka, maFord Ranger, uye akatovaka dzimba dzakanaka muHarare zvekare nekwaMutare. Ndakazoratidzwa mapictures ake paFacebook ainge akapostewa nesista yake. Ainge akamira pamberi pebhazi iroro. Mwoyo wangu mukomanashi, ndakanzwa sekunge mwoyo wakatombomira kurova, ndikaita sekunge ndichadonhera pasi ndikafenda. Mukadzi waainaye anoratidza kuva munhu ane mufaro uye munhu anomuremekedza. Ainge akatobata kamwana kavo, but kachiri kamwana kadiki. Apa inini mukoma, varume vose vaya avo vandainge ndichimbomhanyisana navo vainditevera vakazondishandisa vakandirasa. Nhasi ndikasara ndiri ndega. Iko zvinozvo ndava kumuda zvekare. Ndava kumuda nekuti ndava kuona kukosha kwake, asi ndinoziva kuti ndakamukanganisira. Ndiri kunyora zvinhu izvi because ndine shungu dzekuti ndige ndichizviswededza pedo naye. Handizivi kana paine munhu anogona kundibetsera, kana ungava uri mushonga wekuti kwaari ikoko atange kungorota chiedza, asaona mukadzi wake sekunge mukadzi, afunge nezvangu 24/7, anditsvake, auye kwandiri. Ndinotya kuti kana ndikamutsvaka inini anokwanisa kuzondiomesera, but iye kana akadzoka kwandiri akandikumbira ruregerero, ndinokwanisa kupinda mumarriage, kumuzvarira kana vana 10. I really do not mind. Ndanga ndakagara ndiine wangu 1, handina kuzoita umwe. Kunyangwe zvikanzi anenge achida 9, ndinoita hangu 9 years gore after gore ndichimubarira vana. When you post my story, please tell. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kunyangwe zvikanzi vana 10 gore mwana apatomborina kana problem, zvakaoma. Hanzi ndinorova 9 years ndichingoti one after the other, one after the other. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndikutsvaka mushonga wekuti angorota chiedza, angofunga chiedza, asaona mukadzi wake sekunge mukadzi. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchizowandisa chitupa changu. Ndakabvawo kumusha kuChinoi ndichiti ndiri kuuya kuSouth Africa ndichiuya kuzoshanda. Pandakauya kunoku handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndichitorasirirwa nemhepo dzababa kuti ndige ndichiuya kuzotambura kuno kuSouth Africa. Baba vangu muZimbabwe kuChinoi vanozivikanwa semurimi mukuru. Vane mapurazi 3 akakura, uye zvekare vane mombe dzisingaverengeki. Vanorarama nekurima nekuendesa zvipfuwo zvavo kuauction, uye zvekare tichikura pamba paitosvika varungu, vamwe vaibva kuno kuSouth Africa nevamwe vemuZimbabwe. Asi baba vangu vari kundishandisa mukoma. I am the first born. Ndava nemakore 18 ndiri muno muSouth Africa ndichirarama segonzo mumwena. Gore rino ra2026 ndikaramba ndiri munomo muSouth Africa, ndikangoti ratongotanga sematangiro anoita mamwe makore ose. Ndiri muno muSoweto, no basa, no mari, no mukadzi, no mwana, no nothing. Ndinongonzi ndiri chidhakwa chekupedzisira. Basa rangu nderekuti ndinongofamba ndichinwa doro. Kana ndisina mari ndinonwa doro riya ravanobika mumashabhini, vanoriiti umukomboti wemuno muSouth Africa. Ndo basa rangu iroro rekungotevedzera zvimashabhini zvemuSoweto. Chikonzero chakaita kuti ndige ndichibva kumusha ndakauya kunoko kuti ndige ndichikwanisa kuzorarama, asi baba vangu ivo vainge vakatondigadzira nechikare kuti kana ndikangobuda muZimbabwe ndobva ndachizongorovera kunyika uko kwandinenge ndakaenda. Izvi ndakazozviudzwa mushure mekunge ndaperekedzawo imwe friend yangu ainge achida kunotsvaka mushonga, saka takabva tachizoenda kune vamwe sekuru vekuMozambique ainge achida laki. Ndakariramba, asi ndakanzi baba vangu vakaenda kuZambia. Vaenda kuZambia vakanopiwa mushonga, vakabva vachizondipira inini sekuti ndini ndichazova chitokoloshi chemumusha
kana ndikarovera kuno kuSouth Africa sezvazvakataurwa pamhiko dzacho kuti ndichafira kunoku kuJoni, mweya wangu vachazoutora ndobva ndachizogadzirwa manje ndochiita chikwambo, ndotanga kushanda ndiri chipoko kudaro, ndichishanda ndichirima mumapurazi avo. Dambudziko rakaitika nderekuti baba vangu naamai vakarambana ndokubva vachizotora umwe mukadzi. Amai inini havana kumbogara vakandifarira zvachose because inini ndiri mwana mukomana. Ndokuzoya kwandakaita kunoku. Ndine makore akawanda ndiri muSouth Africa ndisingachazivi chinonzi Zimbabwe, ndinongoionera pamapictures nemavideos. Iko zvino ndinogara kunoku kuSoweto. Ndagarisa kwenguva yakareba zvekuti ndava kutotaura chiZulu nechiSotho zvekuti hapana anozviziva kuti ndiri muZimba, asi mweya wangu uri kushungurudzika. Ndasvika pa46 years ndisina mwana, ndisina mudzimai, uye zvekare ndichingotambura. Ndakatanga kuteerera maconfessions epaYouTube nekuti muvakidzani wangu kunoku kuSoweto ava neWi-Fi, saka Wi-Fi yake ndakapiwawo password nekuti ndinopota ndichimubatsira. I am a plumber by the way. Kuteerera nyaya dzevamwe ndiko kuri kundipa simba, asi panguva imwe chete kuri kundiratidza kuti ndichafira zvangu kunoku. Ndiri chidhakwa hangu, ndiri chidhakwa nekuda kwekuti ndinenge ndichiedza kukanganwa nhamo dzangu nekunwa, asi pandinomuka musoro uchitema ndinokwanisa kutoyeredza misodzi kana ndikatanga kufunga kuti baba vangu ivo vari kunakidzwa neupenyu nemudzimai wavo, uye zvekare nemahalf brothers angu, inini ndichidya nhoko dzezvironda ndiri kunoku kuSoweto. Muhope dzangu ndinorota mukomana acho ndichirara nemukadzi anenge akanaka, asi mukadzi uyu hanzi haasi mukadzi, chikwambo, nekuti ndakaitwa murume wechidhoma. Ndiri kureurura nekuti ndiri kuda kubatsirwa. Handichazivi kuti ndotangira papi. Ndinotya kudzokera kuZimbabwe nekuda kwekuti ndakaudzwa nyaya dzechitokoloshi, asi ndinotyawo kufira muno muSouth Africa semutorwa. Ende kana ukafira muno muSouth Africa hanzi ukafa usina mapepa, uye zvekare pakashaya hama yako next of kin anouya kuzokutora, hanzi unovigwa nehurumende. Ndanga ndisiri kuda kuti ndige ndichivigwa nehurumende. Ndiri munhu akatoendawo kuchikoro, asi mukoma upenyu hwandiomera. Makore 18 muSouth Africa ndisina kana zuda ari kundipedza simba. Handizivi kuti ndotsvaka n'anga here kana kuti ndodzokera kun'anga iyo yainge ichida kumbondipa mushonga welaki. Ndakauramba mushonga iwoyo welaki because ndakatya kuti kana ndikatora mushonga welaki apa baba vangu vachinzi ivo vane n'anga yakasimba yekuZambia, kukana kuri kunzi kubata kwandinenge ndaita laki ndokuchazoita kuti zvose izvo zviri kundiprotecta muno muSouth Africa zvinge zvichizopera simba, because kurarama kwacho kwandinoita handisati ndakambobayiwa nebanga, even though ndichingoswera ndiri mumatavern, handisati ndakamborwa nevanhu. Ndinofarirwa nevanhu muno muSoweto. Zvimabasa ndinongowanawo zvimabasa zvekungoti ndikashanda ndinopiwawo kana 100 rand. Ndinozivikanwa sechigono. Vazhinji vanofungidzira kuti ndiriwe muno muSouth Africa ndiri chigono chinogara muSoweto chisingadzokeri kuKZN. Nekuda kwekuti ndinongoonekwa sechigono chinongogara chakadhakwa, ndinoti kana ndikadaidzwa, kana ndikashanda ndinokwanisa kungopiwa 100 rand, ndinopiwa kana 50 rand. Pamba pandiri kugara mukomanashi, ndingangoti pamba apa vava kutoita sekunge ihama dzangu. Mundara wepo, even though akawana mapepa emunomo, but iye ndewe kuMalawi. Kungoti handina kumbogara ndakafunga nezvazvo, ndidzo mhepo dzacho. Vamwe vakazviwana zvitupa kudhara, but inini ndainge ndisina basa nekunzi ndaita chitupa. Iko zvino zvizvonetsa. Kudhara vaingoti as long as uchigona chiZulu kana chiSotho sezvandinoita kana Afrikaans ndinoigona. Ndingadai ndakachiwana chitupa but handina kuita hanya nazvo. Patakazopepuka vamwe, mitemo yainge yachinja yatoomarara. Nezvakawanda zvinondinetsa mupfungwa dzangu. Dzimwe pfungwa dzinoti dai wawana mukadzi anobva kumusha mutangira ipapo. Baba vangu vakasunga upenyu hwangu, hanzi kune rimwe purazi ririko kuChinhoyi, hanzi kutori nebhodhoro iro ravakanyora zita rangu nezvose izvo zvavanoda kuti zvinge zvichizoitika kwandiri. As long as bhodhoro iroro riri muvhu, ndicharamba ndakaita sehove yakabatwa mumambure. Fedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Welcome, we welcome you
pachannel yedu yemaconfessions, hoping kuti you are going to find munhu achakubatsirai panapa, even mucomment section. Rambai muchingomateerera maconfessions awa, zvakangooma hazvo vedu. Hanzi ndinoita kunge muZulu but handisi muZulu, ndava nemakore ndiri muSouth Africa. Zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi baba vane bhodhoro ravakaisa muvhu iro ravakanyora zita rangu uye zvakare hanzi nezvose izvo zvavanoda kuti zvinge zvichizoitika kwandiri. Zvakaoma. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.